Ubunyanga mkazi munwende. Mkazi ajali. Awe kamda. Unoyame andi mpanisha tokusanga nzee. Tudaturwanya dzipera nasi faina wakama. Mkazi wakiwa zvakanaka usabatire pasi. yakambopinda. Yakambopinda tudatongoipedzisa. Yakambopuwa mutombo. Mkazi ajali. Murume wake utanga ndo. Kopinda. Jiro. Toda ngoenda pekuti inyaya yakambotongwa. Iwe amai ndochikomba chinyeri taura zvinzika ndicho zvese zvikunhu zvakaitika ndizvo chamwana wakadana nemukadzi womunhu zvese ndobva tapa mutongo wawanzi mungangani 9 vanhu mombe 9 ndobva wachema ukati edwe ndinofa here ndofawo here edwe shuwa tikataiwa chidzokai tione kuti endani koda kunzwa maitikira zvakaita pichirana chete ndozoita kuti zvinorevisa mwoyo ivatongi chii chakaitika wakadanana waizviziva here kuti mungazomuka netozviziva ambuya maiziva kuti muri mungazomuka vanhu vari paropa ndatovochadyiwa mukadzi katiri kuhafurira kuti tirichajangu tiri kuisa mukadzi mukadzi adatombochadyiwa chakamire ndokwanisa kukubatsira kuti dzakasvika ku9 sei dzimwe dzacho ndedzekubhadhara vana vaakachengeta uye akachengeta vana vechikoma ndosaka dzakasvika ku9 dzekutora mukadzi wemunhu dzakanzi 5 4 dzimwe dzacho wozava patori nevana 2 makaita mwana neuyu muri unoyava mati vangani Ndosaka dzakasvika ipapo pakatova na 2 ava amai ava vakakumbira mukomana kuti havaitise vana vachibaba vavasi kuzara ava mukomana wemunext door hanzi aitesa nyama firiji nemakopi saka mukomana akazokupai vana 2 iwe wakakumbira wakabvuma waita 2 vanhu saka vana ava ndo kuenda kunda kunyama vana ava 2 ava ndo vakanzi vabate pamombe 4 vana vacho navanai yekutora mukadzi wemunhu wakanzi vanachi vasikanera vakomana saka vakanzi 4 mombe $4 ne $500 urunzwa here tikuda kuenda panyaya tida kutsvaga kuti nyaya yakafamba sei hauna kuchadwa mombe 9 dzekudana nemukadzi yes wakachadwa mombe 5 dzekudana nemukadzi yes ndio vapazoita nyaya yevana vana vacho navari vasikana vana avanga vari kubata kwaani ndiani ari kubata kwamari yevana 2 ndeyekuchengeta ndeyava uchiredzwa munhu ari kuti wakanochengetesa vana vako saka uchikombanzira wavisa murikuona ndo chimiro chayo chaicho uri kubhadhara kuchengeterwa vana vako nemunhu iye asingazivi asi iwe uchidizva uchizviziva pedza zvototora anomabona saka iwe chitudza chichemo chako manje kuti uri kuchema kupi kwacho kwekudana nemukadzi wemunhu here uko mombe 5 kana kuti kuchema kweuyu ari kuda mari yake yekuchengeta kwakati vana vako uri kuchema divi ripi zvinonguka tiri muda pamusoro izvo taura zvinonzika ndaichimbochemawo simudzaro wevoice ndaichimbochemawo ishe wangu pakudanana nemukadzi wemunhu kuti kudini ndokori kuda kutsikisura mutongo
wakanzi 5 saka unengana Nenda ndichikwanisa kuwana mombe 2. chawakanakira hausi kuramba nyaya saka 2 zvadzo hadzizoiti kukudzikisira tofanira kudzikisira chikonzero nei uri munhu ari kubvuma nyaya yake zvakanaka zviri smart anowazva kati kuti tizoita mombe 2 haakuita atidero tinotokudzikisirawo bhaibheri kwanzi kutadza negoni ndokwawaita waitoti ako makai waiziva kuti makai ndiri wai yedu pane wai iripo waitotoida waisa $100 so tikuti isusu pamombe 5 zvidzikisira kati kwete zve2 zvidzikisira handiwa kuchema toona kuti 2 hadziiti 5 wachema 2 hadziiti handei panoita kutokumbira wishe kwaitaura kunodzidziswa sei tikuti 2 hadziiti 5 ndodzawachema iwe sezvo une chimwe chipande chevana ndiri saka tikuti 2 hadziiti dzawataura ndapani pamwe futi nomuchinochimodzaita shoma tirapamwe ndingowedzerawo imwe chete shwangu ita 3 wota 3 newai mombe 3 dziziiti dzadzika dzofana kutasira vapa mombe totozoisa iri mari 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 inouya isheni kangotipawo kana zvemwedziwo maya nayo zaupera kwaagasi upera kwaagasi waya nemari yacho kati waiti kuida waindeyamo ndofarira kuti kana itori padhuze ndofarira kuisa mota tinge titoita saka kura kuti mombe dzako dzaangazvi handei dzaangani mani yekutora mukadzi wemunhu ndodzaita ngani nhatu kani iyo haisi yekuchajwa uri kubhadhara munhu akakuchengetera mhuri iwe uchiziva iye asingazivi kubva iri mimba urova mimba imwe votorumura futi opama zvakaoma but kune mwoyo murefu mwana wamai zvinondoda kufarira mwoyo unawo uramba wakadaro varume vakadai vashoma asi muri medzeni naamai handii akatozotora zvese otora mukadzi wemunhu uri wanga usina wako ane 2 wake chamwari uri simbi munoereya mai munoera moyo saka ndotaurirana ndonyaya ndakatotigarisa pano bhozi makaita apiwa saka ataurirana kuti then dzimwe idzi dzacho ndopaunozotaura parikuita sei haindanoya nadzo chero tsesokadzivana muri vanhu vanotsvaga mari yacho kakuleta $300 pamombe unoti tatata uya une musi wako upa uyu unowana kwekutangira 2100 unova nezvaunowakwanisa uyane zvaunowakwanisa tsoki
musi wewe unozotaura zvimwe zvacho kana wachitotegwa kuti ndachotegwa ndipewo mukati katezo mumu nechi aiwa hana mambo vachauri gumbo rangu rato ndadosara panavo barambe kokuturikanidza makumbo makagara makatozvambarara zvamakatoita zvorora wakatodzamba kuningira ndizvo here zvatingaite mudariro iminyenyi madhoka nhasi makanzi mudhokera yakaitwapiwo mapidhokumenza chalo makaita apiwo kupiwa mapidhokumenza chalo asi mawayameza akaita apiwo ndiani ndiwe auratae zvawakapishandura ndaifunga kuti mungadai mapuhwa nyaya iyi museyamwa handiti ndo takatoitonga tikaipa mutongo handiti iyo inyaya anogona kunga asina kuitwa in that form handiti but munhu akauya iva vanozviziva baizura but tafara kuti vese vadzoka varipo vakakwana ngavachikutaurirai kuti chitaura shamwari zvinhu zvawaitira apiro isusu dare rakatonga rikawanikwa iwe uine nyaya yekutamba nemukadzi womunhu ukatemerwa zviga zvokuripa pakaiswa mutongo wechii wakanzi unobhadhara chii shanga ndinobhadhara 700 ngati ndinobhadhara 800 kazonzi bhaira mambo ikata 9 ngati ndinozobhadhara saka iwe uchidai iwe kupikisa mutongerwo here kauti chakatonga indipikisa chakatonga chitaura paunopikisa pane chakatonga ini chandinopikisa nacho pane chakatonga mbangu chekudai inini pandakauya kuno pekutanga ndichiuya kupinda panyaya iyi ndakasati ndambopinda mataredzi mosva saka ndiri kumusha kusabhuku akaita nyaya iyi anova akanipa chiberonzi samoni akati shamwari nyaya yako iyi yauri kupomerwa iyi ukangoenda kwamambo inosemesa mambo anosvika chingohamboteereri zvavari kutaura anongotarisa nyaya chete wedha iwo kuti une umbo here kana kuti hauna umbo anongotarisa nyaya chete anongosvika ngokuti mombe negwayo saka iwo ukangopikisa nharo kana ukangopikisa nemukadzi zvaari kutaura mambo anotokugweva zvinhu zvakakurisa anotogweva kana ngombe 10 nekuti anenge achitwaya kupedza nguva yake saka ini pandakauya kunoko inenge iri first term yangu ndanga ndisati ndambopinda mumataredzi mosva saka ndakatongwa ndine mind yezvakataurwa nasabhuku yandoona mutongo wandataurwa panapana sekuru haiwa hausi wakataurwa nasabhuku yawo wakurisa ndaona no ndakaona zvakakodzera ndibhadhare mari yakakura yeapikoti kuti no ini nyaya yandokupomerwa iyi nematongerwa yakaitiwa asiwo inini zvinhu zvandina kumbozviita ndo zvakaita kuti ndibhadhare apikoti saka ureva kuti kupomera dare kuti manditongerei ndisingazivi handisi kupomera dare kuti manganditongerei ndisingazivi pomera dare kuti ndiri kutaura matongerwo akaitwa nyaya yachona kuti inini handina kukwanisa kupa umbo hwakakwana kuti nyaya handiizivi semunhu ndakatonga ndichitya bhozi ndandavhundutsira chitaura zvawakabirwa pakutonga kuti dare rinzwe right inini zvandakabirwa pakutonga kuti dare rinzwe nyaya yaitaurwa naleni yangu ndeye kundifuromera akandigadzirira nyaya achiitira kuti iye hamene kuti aitira kuti iye azvinunure pamhosva yake nemurume wake hamene kuti maitiro akaita nyaya tiri kumusha uyu ndimbuya vangwa vanga vane pamuviri pemwana uyoyo saka hamene pa kuti sekuru vakazoti kwai mwana hasi wangu here unenge wakapomba ava sekuru vanobva vatretena mbuya ava kuti iwo kana usina kupomba tindudza chokwadi kuti mwana uyu ndewani ndewaJoseph here kana kuti azwa Joseph ava ndobva ati ndandakupova mwana azwa Joseph asi ndakapomba naJoseph ini ndisina kupomba nani navo ende nyaya yavaitaura kuti kwai ndakapomba kwachona
zvakaitika gore rapera muna July. Zvisiri izvo zvakaitika, ndomataura kuti zvisiri izvo zvakaitika sezvozvo. Ina nhambopomba nawo. Chakaitika ndechekudai mbuya ava vakabva kwatinogara kwaWila vachiuya kwaGwesha. Vatotumwa nasekuru ava. Vatumwa nasekuru vanotsvaga mwana wavo anga vasingamuoni. Ava sekuru vakatombomutsvagawo vakamushiya ndobvadzokera kumba. Vakanotuma mbuya kuti ndanotarisa mwana kubasa kwatadira handisi kumuona. Ava mbuya semwoyo wekubereka ndobva vauya. Sekuru ava vakatosumuka vakaenda kumba kwedu kwangu kwandogara, vakaenda kumudzimai wangu. Vakati my praise ndipe phone yako da kufonera Joe abatsire mai tatenda kutsvaga tatenda. Zvazvo zvekuma 66 ndobva vatofona. Shuwa sekuru vakatofona pa phone yangu. Vakati kombeya wako vaona here. Ndikati enda vaona zvikaiko mwana ndikati mwana vamuwana. Mbuya ndotori navo Zvikavape phone ndo vandapa mbuya phone vataura nani na mbuya. Saka zvakaitika ipapa manje isusu tatiri kokota imadoro. Kombeya vanomoti do. Saka vakabva vataka kujoinira kumwachi doro kwataita kusvika nguva dzadi dzapera. Saka ini nambuya vana sekuru vati tiri vanhu vokama musekuru vangu. Baba vangu vakarora mwana wanzvadzi yani muzukuru wavo. Saka nasekuru tine ukama tinozidzana tinofambidzana. Chero kumba kwangu vanouya vanoti vanoda hembe tinopfekedzana. Vanotone dzimwe hembe dzangu dzavanotori nadzo. Ini kumba kwangu ndotone dzimwe hembe dzavanotoripa titopfekedzana. Chero kumba kwangu zvese vanoda sadza vanobika, chero pezi mubhedhu pangu vanopinda vanota zvese. Saka inini pasviba kudaro mwana mwana udodori wasekuru ari 17 years. Ndobva angoti apa praise pasviba achakwanisa kuenda kumaini. Achende tinorora kupi kumba kwasekai kwamainini wokomira wambuya ava. Kusiri kumba kwasekuru ava. Ndobva tasvika kumba kuya. Ndikataura mbuya vakatora nevana vavo. Vanini na mwana wemunina wavo. Neuno futi mwana wemunina wavo ari paya. Ndobva tati tatenda muna mbuya zvikanzi hazvina basa vapraise atingorora kuedze tiende. Ndobva tarora papa kukaedza tikaenda. Saka ava sekuru manje avo kumushawo. Ndambukapera mwedzi. Ndobva vasangana nawamavaso. Zvikanzi Joe takashanda naye asi takazomwa doro nemukadzi wako. Joe haana kuya kumai. Joe akarara nemudzimai wako. Ava sekuru ava ndokundibvunza. Ndikati hakuna zvinhu zvakadaro. Ndokunobvunza mbuya. Vakati hakuna zvinhu zvakadaro. Izvi ndezvegore rapera muna July zvaitika izvi. Ndobva tagara mukuwirirana. Ukama uchingoenda mberi tikagara zvakanaka ukama uchingoenda mberi tikokumbidzana vasekuru ava vakatombondana kubasa kwavaishanda kwaGwesha. Ndikaenda ikoko takatoshanda tese inini nemwana wavo chatenda nasekuru nemama syndicate tatinavo. Sekuru vafuti vakatomupa mari inini kuti mzukuru ndo wapinda kumba enda mupombe yavo mari ngatisvika ripombe yavo $10. Ndikadarika ndikaenda kumba kwangu pachikazozondinetsa mwana uyu azvagwa gore rino iri early June. Ndakwase kura urifona rikwa kumba kwazvo kwa mwana wako. Rikwa kwa mwana wangu sina ndizviza kumba kuna kwa mwana wangu. Kwa kwa mwana wangu ini ndo ndiri murume ambaye akaita tende here. Tukanzi ndoda sipo. Madwe ndatopedza naye ndatomubvunza abvuma. Asi ini apana kuti pane kadana na mbuya. Handisa kumbodana navo. Saka ava mbuya ava manje nekuda kuti vasununguke pakugara vakabva vatire wana sekuru vakabva vabvuma kuti no musikazi wandakaita naJoe asi mwana ndewenyu. Nekuti sekuru vangu vasvika paextend kuti vaitovarova mbuya ndevataura chokwadi vatorohwa suro ndizo vatorohwa vanogara vachitorohwa nyaya yemwana iye futi. Nene vachikwanisa kutaura chokwadi daro ravapupurira vanotorohwa vanototiretena. Sekuru vakabata mwana pasi vaida kurovera pasi kuti ndikauraya mwana ndouraya iwe kana usingakwanisi kutaura chokwadi. Saka ava mbuya ava ndobva vati aiwa musauraye mwana zveshuwa ndakapomba naJoe asi mwana ndewenyu nekuti kupomba kureva naJoe tatine makondomu vachinyepa vari kuda kusevha upenyu hwavo nemwana zvikanzi no hazvichanetsi kana zvadaro iwo mudhara kuti Joe achindiripa iwo ndocho handi tinotaura chokwadi zvamakaita ndounoziva. Saka iwo ndombowa hwangu iwe taura ini kuti hazamborora nevangu kuti bapuresident ndakarara newe kuti iwo vakwanise kuwana kugara kwakanaka nani nasekuru mumba mavo asina kupembera mota asina kumbuya. Ndo zvakazondikonzeresa inini kuti inini nditi apiwi koti. Tiri mudare ratakanga tiri mudare iroro raitaurwa nyaya yekuti wakadanana kana kuti wakarara namai ava naivo wakazviramba here? Ndakazviramba kuti ndikati ndamborara navo ndikavabvunza kuti mbuya ndakarara nemere vakati kana mbuya mundirara nema ndamborara nemi ndobva vakati takarara nemi takabva pane vanhu tikaenda uko tikanorara tese
indobva ndati ini ndosada mutaura pamambo kuti semunhu akanga achichidzirwa kuti iwe hakwanisi kupikisana mambo, hakwanisi kutaura mambo achitaura, unofa wangobvuma netsika wakaita naro, unorohwa chi mutongo wakakura. Ndobva ndangoti sezvavari kutaura. Sezvavari kutaura ani? Ivo mbuya. Kuti wakarara navo. Asi ndisina kurara navo. Dare raifanirwa kuita sei? Ipapo. Dare raifanirwa kuti iwewe mbuya iwewe. Tipe umbowo. Ndati. Umbowo hwokukwirwa kwemunhu hungave hupi kana uchitaurwa nemuridzi anenge akavatiwa. Akararwa ndiye munhu akamurara wobvuma. Panenge pakudiwa umbowo hupi. Panodiwa umbowo panhu pekuti nyaya yatiri kuita iri kuramba kubuda. Wakarara neniwe sekutaura kwavaita uri kubvuma ka. Saka dare robva rapa kamutongo warara nemukadzi wemunhu. Handina kuti mamba sorry zvee handina kuti wakati chii sezvavari kutaura ndanga ndine fiye. Sei usina kuti sezvavari kuimba? Vaitaura sezvavari kutaura vakanga vachitaura kuti chii? Vaitaura kuti inzwa chandoda kutraya kuti zvibatsire. Usauye kwaappeal court uchiita as if dare harina kukutonga nyaya yakamhangarwa. Takakutonga nyaya yakamhangarwa zvekuti iwewe dai wakaresista kutaiwa mambo zviri kutaurwa paizvi uchitsanangura matsananguro auri kuita. Handiti hakuna dare ringakupe mutongo wekuti zvakazodai. Handiti ka saka wakatiperekedzera kuti tikupe mutongo. Handiti ngatiwirirane ipapo kuti sezvavari kutaura zvavaitaura ndezvekuti wakarara navo. Handiti saka sezvavari kutaura iwe uchitaura nemuromo wako kakuti sezvavari kutaura dare raifanira kukupa mutongo. Raifanira kukupa mutongo wemombe 5. Uruzvinzwa zvandiri kutaura. But dare rakazotseketudza kuti zvinhu zvadona zvakadai dai ndobva rakupa chi mutongo uri lesi pamutongo watofanira kunge tichikupa. Handiti nyaya iripo nhasi wadzoka kwaappeal uri kutaura nyaya yako yekuti iri kunetsa. Handiti ndeyekunzi mwana uyu ndewako ka ndo pakatangira nyaya kuti vari kuti iwewe mwana uyu ndewako hawasi wangu. Handiti mwana wemunhu kana azvarwa ikave muromo. Nhasi taita munyama varume avakauya panapa tikafarastereki vaitoti vanenge vari pa vana mugabi vai vari pano nezuro dzadaisowo mubva matongotorwa ropa rachona mese mwakadai. Handi kwanza akaperekedzera dare museyamo kuti zvavari kutaura sezvavari kutaura zvavaitaura ka vaitaura nyaya yekuti makanyengana. Handiti ndo zvawaitaura iwewe ndo zvawakati sezvavari kutaura. Handiti saka toti chii? Ini ndo pandiri kutaura mambo kuti inini ndansanda kupinda matare ndakabva ndakachichidzirwa. Handiti muri pawisisa mambo kuti iwewe ukangosvika uchidai chete nyaya yakatotonga kare because yakatobva nekuna machifi nekuna sabhuska nyaya yekuindozikanwa mberi ende wakatotonga kare. Saka unamarambira unodii aunoita machifi apo kune kana tiri kumusha uku kune pipeline remasabhuku kauzoti kwai machifi achiuya kuno kumberi because kune vamwe vanozvito masabhuku kumbako kune vamwe vanozvito vanobva kupi kuno kuvari machifi vari kuacta kandi vari kudii ipapo ndo pandisingasi mamiriro avo. Saka ivavo ndo vangoti nyaya yako kana yakadai shamwari ngatichiendai pekuti mhai tadzoka mudare mukaona munhu achidzoka kudare kuzoita appeal anenge achigunun'una achiratidza kuti zvichida dare rinogona kumubatsira. Mungadzokorora here kumutaurira murume uyu kuti zvakafamba sei? Ndiri kunzwa mubama makanga makarara uchiti makanga munanani ndizvo here zvazvakanga zviri? Mubama mamune zvakaitika ndezvekuti ndakaenda kwagwishi. Inzwai mubvunzo wangu. Tiri muno mutakadai. Handiti makanga muri mumba machona muri vangani? 34, 35. Nani? Kuti inini
mwana wangu ndobva makukwirwa mune mwana aiyo takatosiya vanhu kubhawa tikatoenda tiri tumba kwamunina wangu munina wenyu ari kupi ari kukokwa gweshiwo ndiye anoziva kuti makauriwa neuyu andoziva tipe nhamba dzake dzefoni unazi namba dzasita mambo makurasa njere makurasa njere mambo kwanzi namba mambo ndokumbira ruregerero zvangu inini taura chokwadiwe ndakasungwa nokuda kwauyo handiti ndikabva manzwa zvandataura here hatogona kusapinda idzi nokuti ndogara ndikazifunira zipindi mambo ndokumbira ruregero pamufana uyu mambo muregererei kana inondisa zvapera kana yongopera mambo nyayai yongopera chete manzwa here pandanga ndanhingirei madhuwe maitatenda chitaura pakatanga kupfimba uku inzwa ikadare rinoira harisi reinyuka hana kuti mambo inei zvokuramba ndapedza mari nomufana uyu mufana uyu andipedza mari inzwa ndisingofamba chete maudapedza yangu motogarira musamunze ndoda kutokuonerera ika ndiri kubvunza dzakanzi sekai zose ndidzo namba dzacho dzisingashandi zvadzo hai ndio zvandida dzipindi utipe dzimwe dzacho ndidzo dziche ndizivi unonzi ani zita rako shamwari Joseph Dumba inini hangu handiwanzochinjiswa zvinhu nezvinhu zvandoona kuti zvina nemusoro nemunhu hatigone kuti munhu kana tichitaura ndingabvume kuti ndakauraya munhu ndisina kuuraya munhu ndongoti asi kutaura kwamaita kuti ndakauraya munhu shuwa ndo zvazvakaita. I can't do that. Dai nyaya iyi yakanga ichitaurwa neumwe, handiti yakanga ichitaurwa neumwe kunzi shuwa vanhu havakadii vakahurana, ichitaurwa neumwe handiti sezvavari kutaura. Nyango tikaita playback hatiti yairekodwa muno munyaya tiri kutaura, nokuti vanoda kutsvaga kuti mambo azopa mutongo awanei. Tawana kuti nyaya iri pamberi pedu amusungwa hasi kuiramba, ari kuibvuma. Handiti wozonodzoka kwapiu, wadzoka kwapiu wakutaura zvauri kutaura kozi zvakanaka. Ko musi wacho wakadii kutaura kuti mambo kuuya kwandaita kunoku ndauya ndichinzi isarokopasi, ndauya ndichinzi kuno hakutenderwi kunge uchipindurana namambo. Saka avero ndakasununguka here kuti ndinge ndichipindura kwandabva kusabhuku ati zvakati chi mosva haibvumikeka, but muno mundakaiona ichibvumwa kai. Kana kuti mambo paya ndakabvuma nyaya ndaibvuma iyaya mutongo wachona wakura, nyaya ndaibvumira paya ndakangobvumira kuti zvakati nekuda kwekuti ndakanga ndanzi zvakati. Semunhu akabvuma zvinhu shuwa mambo hazvina kuzviita. Ndanchikumbira kuti mutongo wangu udii, ndideredzerwe mutongo, nokuti mhosva yandiri kuuya ndakabvuma paya ndakabvuma mukudai. Saka please ndibatsirei, pakamira pakadai. Handiti ndizvo? Kwete kuti tingachinje nyaya yakadai kuti taichinja munhu haana kuhura mukadzi wemunhu.
pakaoma. Vabvunze chimbovabvunza abuya kuti ambuya mafunga mweya upishuwa kuti mutauro kuti nai mbuya imi muri hure here musiyeka hure ndo rinotora murume umwe asiri ringi ihure taura mubabe kutanga usasa aiwa muri hure here saka kana musiri hure sei muchitaura ndakara nemusina kurara newe ine sei muchitaura varume vaviri kana musiri hure shamwari kwemaita sei praise wa 2009 kwana mapurisa yangu ari kupi asi mawe makanwa dorere tokuruwani usati itwe zvauri kuita izvi tozokutamba zvako tinopamba pandasudzaurokopaaati ndakaisa mapurisa vaifamba vachinditretena vachiudza vileji reso kuti vada kuraya inini vada kuraya mwana wangu after vatenga kuraya inini vakauraya mwana wangu firstborn vonouraya mbuya vouraya mwana uyu ndo pandakazoenda kumapurisa kwavari kutaura kuti ndakazungiswa ndaitsvaga kumapurisa vamwe vaitotaura ini vaitotaura ini panza isu zvokuti munhu auraya munhu inzwa ikavarume haisiro nyaya yatirikutaura zvokuti munhu auraya munhu mutemo unodhira nemunhu auraya munhu isu hatinei nekutyisidzirwa nevanhu ava endi kufa kwemunhu kana baba vangu ndisina vakafa ndiani anozondityisa kuti akafa anonzi afirei kana riri basa rake rekuuraya vanhu hamungamurambidze munhu kuuraya vanhu handiti kana achiuraya vanhu ukaona munhu achiuraya vanhu asingasungwe haana kuuraya munhu muupenyu anenge asina atitonge matare tityisidzirwa zvichazvanyanyoitika ungatye zvekusvika pakudaro pane something paro munoona chinoitika mambo wangu hana kana vasati vasangana nechinhu zvapano kana vasati vadhiraivha so hana yako nedare rakabva yandironda ipo yakakudhiraivha kuenda kumakuva so kumakuva ndo kwauri handiti 21 days kubva nhasi handiti uya mudare nechawawana pa$600 kana kuti mombe 2 nehwai yamambo handiti chawawana kuti vakumana shuwa nokuti azviite handiti azviite kuti tirivhese nyaya yakadai nemafekti auri kutitaurira nhasi pano sekutaura wakanyatsoti pano sekutaura kwavari kuita chandakafarira hana kuzokupa mutongo ini tinogona kuzoti no ndiri kuona kuti ukadoda kuzoita kunge uri kutonga mudare mangu regai ndiise mutongo uyu paunofanirwa kunge uri handiti ndakatarisa nyaya yeukama hwenyu handiti mbuya ava vasaitonga uri tokunongedzera kuti wakatadza kakuhura navo ivo vaitodawo kuhura newe makatotadza muchitadzira murume uyu arapo handiti mazonouya dai wakaramba uchiti ndakanga ndichiramba ndobva ndazopiwa mutongo mhinduro yako hauna kunonotsa dare kana wachiri kuzviziva sekutaura kwavari kuita handiti wapawa sekutaura kwavari kuita chavaitaura vaitaura nyaya yekuti wakarara navo ndobva watsigirawo nemuromo wako kuti sekutaura kwavari kuita handiti saka tikaisa apiu nyaya yakadaroka what are the circumstances of appeal dumba taura mubvunzo wangu amunozanya ripomerwa mambo iriko ivi chiro mubhaibheri chayo josefu akapinda pama1 asina chaayopisa inzwa dumba nyaya yako mutsauko uri panyaya yako it's you who agreed nezvakanga zvichitaurwa nemunhu wataifunga kuti ndiye co-witness handiti inini still ndichiri kukuda kushanda newe ndakakurerutsira kushanda handiti ndati iye zvino pane zvatiri kutaurirana muno hapana
chiri kutadzisa mutongo wako kupfuurira mberi. Chiri kutodiwa ndechekuti 21 days kupa nhasi handiti unge uchiuya pano uine chawakabata chaunosvika uchiti mambo ndozvandawana izvi pa $600 yako ne$100 yewai yemudare munomu unouya nezvawadii nezvawawana kusvika wapedza kubhadhara zvinhu zvani zvasekuru wako uchibvunzana nambuya vako kuti pati paya mbuya ndakangobvuma zvangu paya sekuru ndevakwavo Nenda mbuti madzina wangu amutaura ma relationship yemafambidzana nacho mukadzi wako angakuperekedzere kunoita chiguri vanhu vakazara